nyaya ndunza pambambiri dani inyaya yemhosva iri kupambwa pamusha pababa vangu pane makondiwa pandakabekerwa pane makondiwa andakaona achiri mababa vangu ndiyo nhau yekutanga ine yangu yapambiri dani chizotsanangura nhoroondo ichibereka kwavana baba vedu ava ndi baba vangu ava vamina baba vangu asi ndio vane nhau yekutidzinga pakuchokutengesa makondiwa andizoti nhoroondo zvichikubvumira kutengesa nzvimbo yevanhu chinza vatora takungodzokeri kumashure ndijani ndimbotsanangurire nhoroondo inyatsi kubudisa musoro wenyaya pamusoro baba vangu vachitengesa patinogara pane dongo ramai vangu rafira baba vangu ndanga ndakura ndichiona chirima apa mai vavo shanda kuharare town zimota chinzi asi baba vangu patengesa vachipinza vanhu vakawanda wanda pane zvidhina zvangu takungodzora nditsanangurire nhoroondo pamusoro ichangamira isusu chatinyaoda ifechi yemunda yaotaura kuti minda yako yavakwavo kuita se iri kutengeswa ndopatinyanya kupatongoreva hosha sei kuda chiri just for you to prove zveshuwa munda ndewani iwe ndimandadzokera yes saka iwo wati minda ndeyenyu ndipo makakurira minda yavakwavo yes then awa ndi baba munini ndivamina sabo ari baba munini asabo yarisabo ndiye wauri kuakiuza kuti ndiye akatora minda iyi ndiye wakatoisa vanhu pamberi pemunda mababa vedu imomo vanoti mumina akavaka pamusoro papo vaiva nedongo vakafira baba vakafira mukoma wavo nomavakachenjerwa imomo ndikazosasa vakabvachera pamusoro ini pango pamberi pane zvidhina pasasi pamusoro nemina wamwari south africa vakangodaro zviro zvina baba vedu rava vanaro vana bamunini marozha vakangomira ana sekuru edu vakodaro rasekuru nevana vavo nevana vavo vangodaro pamusoro changamiri pamusoro iwadare regai nditore mupfupi wana vanonzi vana jarai ndiri mukonyi ini nyaya yekutengeswa kwemunda ndinoiziva munda vakatengeswa namai vangu nababa munini asara ndiripo ini ngevekundirapisa usiri wavo ndakabva kobarirwa musi wa9 meikenza ndo yakafosa vanhu kumhanya kuti hapana mari mwana wazobatwa kenza tofunga maronda akumwazi mai vangu atori nechigumbu nevana kuti munozotanga sei kuenda kumatare musati matibvunza munhu uyu uri apa ndiye avunza nyaya yekumatare ndini ndakamurovera huko kuti ndokuwa kugara munda waigara mai yako uri pazasi pake iba ndaenda naye kumatoro ndikati kune pisi iyi nei fana uirima mukoma uchauya ukabuda mumapisi ekumatoro pane munda uri panze wairimwa nababa wako kumwe kwese uku kwakusikabatwe ndagara kudaro vana mai vakadhisikasa wega mwana uitodini hatisina option ndakaparitwa about 7 times mari hatisina asi pane muzvikuru kuti ngatiitwo election ndakatomboenda naye uyu mbako wazukuriko kunonzi kwamuponda zukuru akati ndokubatsirai sekuru regerai ndokubatsirei asi kana ndauya ndichangouya ndakutaura kuti mbuya ndoda chakati saka semuzukuru ina handina icho ndakapindura kana kutaura mai wakangoti muzukuru toda kuti ugare pamacheto pemunda apa munda iwo akagara kare kese uchinetsa newanhu wekwamata saka toda kuti ubva wachiita bhaundari nehanzvadzi yako mugara utibatsire sekuru wako yaitwa operation amuridzi wemunda recent ndi mai wangu nditoriwo pasi pavo ndiwanotomutaurirawo zvekuita kuti mwana ndaakudai mwana kana izvozvi kubvunza kuti minda yese iripo yekutongwa ndiani unozwa mai achiti
oti haana simba neminda ndichiri mupenyu. Vana ava baba vavo akauya mumusha medu, ndandisati ndabarwa. Mai vangu chaivo vanga vasati varoora, vakasvika baba vavo apo akauya namai vavo vari vechisutu. Kana mukatotarisa neni hatisi fomesheni imwe. Wagara mumusha, baba vangu anga aine chiki, mai vake vari mbuya vavo vaida vaifamba famba, vakaroorwa. Aibva angosiya adhamba mwana uya kuna mbuya, aibva aenda zirapiwa. Zvadaro isi takangokura tiziva kuti kuna mukoma Devi, kuna mukoma Devi, kuna mukoma Devi. Tichikura madzikoma ese akafa, ndine lodhi yewana iwavo. Mukamubvunza ndiye mukomana mukuru kuti pane pawambobatsira ere vana vadhiki kuendesa kana kuchikoro kana kupa chikafu? Hapana. Vana waBhenji pane pawambovabatsira ere kusvika nhasi? Hapana. Inini am struggling. Munhu akanovapa mazano ndiye munhu akandiuraya kudai. Ndandiri kutomuda mudare munhu. Munhu aida kutondipedzisa ere? Ndakaita izvi, ndaifamba Changamire. Ndiye ari kufamba nawo. Musha mangu ndakati handimudi. Vanouya vachipanana mazano avo, havatauri nenini. Mai vangu vakati tambira vana, havasi kumutaurira zviro zviri pagiraundi nababa munini kuti kunokutanetsana. Mai waitopota kuti haumisi wanhau ndakati waise chawarida kuisapo. Munda ngewangu ini, wakapiwa nani munda? Uyu ndiyo ndakapa munda. Padongo ramai acho ndiwo pandakasiyira tikati mukoma dzimwe nguva uchazouya. Wakafonerwa bva Harare, agari pamba. Baba wavo akavatora, uyu anga aine 2 years nga 3 months, uyu aine gore, akaberekwa 92. Uyu waibva wangoenda, aibva atorwa kuenda kwaSaburi. Mai vavo aiti kana ari mukusha medu aiita unga munhu, aidzova. Baba aibva angotorwa aenda kuuya. Ndini ndadaidza wana, ndadaidza ini ndine matambudziko angu chaka ndiri murwere. Mai anopa decision nemhuri, dzimwe nguva ndinenge ndisipo. Zvinenge zvarongwa nemuridzi achiri kutonga minda, handina simba nazvo pachanga zvaari kutaura. Kana kuti mumbomubvunza kuti takambogara pasi here tikambotaurirana, ukadaidza mbuya muridzi wemunda kuti takamboita anything here? Inini ndiri mukonye, ava ndijarai. Chikonzero ngechekuti baba mukuru, baba wangu inini ainzi Tiki. Baba wabereka baba wavo ainzi Phineas. Kobva kwauya Reji, kobva kwauya Dhani. Madzibaba ese aya akazi mwana wauya naPhineas musamutore sechitupa ba, handizi kuti ngewaniba before ndisati ndafa. Akanopotera kuhama pajarai kuti zvinondoraramawo here ndisina chitupa. Baba wavo asiya vana baba wangu wese ngekuti pakasiwa mhiko. Asina aisikrifesi kutora vana vangu wese. Ndikamupa munda wakakwana wokuti munda aina vana vangu hauna kusiyana. Tine munda wakakurisa. Handizi kuti pavari kutaura kuti mbuya mukoi makandiwa iwavo wakapiwa nani. Kana zvichiita unofonera mbuya vacho. Mbuya asi uri kutotaura kuti ndakasokutaura kuti vana vavo vasauye mumusha muno iwe kwaSaburi. Handisina chekuedza. Okay. As well been too much into issues. Yes, chatungoda chite is to determine kuti ndandeva. Those are important. Yes, because akatuzwa wari kuti muda isi ndewa mbuya. Yes. Ndiye ane chekuita nechi. Ndopane kuyo. Minda. Aisi ya mbuya. Uliendea sekuru. Kana ari sekuru ani? Mukoi. Sekuru mukoi. Wana mbuya. Wone kumusha kwa wanditi. Ndizvo. Asi mudzimai wasekuru. Ndizvo. Saka musha tikati tinoteere nhaka yasara mumusha inogoyewa ndimai. Munoona kuti vana sekuru mune madwabinza kuti ndokumusha kwamai. Chiwani chinodzinza rinofamba kwababa handiti. Mai unenge aripo ndiye mukuru ndiye mutariri. Asi hatibva tati mai ndiye unoti zvepamusha panapa zvese. No, wakomana tiripo.
ndizvo chaizvo. Wedzinza handiti wanokwira here muchikuwa mbuya Havakwira. saka wedzinza wakadii Yeah. wakatikoshe usarasike ipapa Chokwadi. mai aripo guidance Ndizvo but chaizvo. usakangani musha ndini wakomana Ndipo pandakoshesa kuti munda ndini ndakatomupa uyu. akamuri kuti mai ndiye muridzi Because akatengesa. I think issue yenyewe kuti there are two things we will mix up. Chekutanga ndechekuti mai is the surviving spouse. Yes. Saka kana ari surviving spouse, it means for the time are living they are in charge. But tiri customary kwedu traditional. Mai anenge aripo asi pane mukomana anenge apo aakushanda namai akatora uta hwababa Ndini. ndiye hapa kuna musha. Saka mai anoconsulta asadaita any chii asadaita any decision. But my point ndeyekuti kana chiri chinhu chakaitwa kare a decision yamusina kuita imini mai nechi nababa haapo izvozvi zvakaitwa nababa muridzi achiri mupenyu mai achiri futi aripo futi handiti kana ari yebaba yeye akapa handiti then you cannot change that decision nekuti imimi ndibaba so pandinyaendwapo you cannot change that decision that was made by your father just because imimi ndibaba hai tisu tinoda kuti tione kuti vanhu vakaenda panzvimbo rini wakapiwa nani history yekuti baba wavo mubva ndiripo yes it's acceptable kuti yes ndimubva ndiripo but in the first place kana mubva ndiripo makambomupirei akaita decision yekuapa asi iye ari mubva ndiripo ndiani akanga aine mareasons ake handiti ayakadini ayakashandisa saka hatikwanisi kuti tirambe mareasons iwapo because they are no longer there kana kuti tite recreate a story yatove closed chapter because according to me ndakazvitarisa kupiwa kwakaita mberi it means that the issue yekubva ndiripo was closed hatikwanisi kutanga kuivhura futi Yes. izvozvo hatikanisi kuti tivhure faili iroro kuti ubva ndiripo aya because kana takada kuivhura futi izvozvo aya kuti wawenge waripo handisu tiripo takawaisa wakaiswa newakaenda saka let's respect that. But kana takuita transgress takubva kuchi kubva kuagreement yakaitwa newakambowapa kundiwa ndimototanga kudii kuchibvunzana kuti ko apa zvakudai sei ko apa zvakudai sei saka ndozvodoka saka chikudiwa I think there's need yekuti vakomana inspection endaipo iko kunzi kwamatendezvo murunzwa here matendezvo endai kwamatendezvo ndobva ndada feedback yacho musaturday toda topedza nyaya iyo yes yauda ida inspection yes iwe nechii nditenda ndikubatsira pamwe takakura indanda grade 4 baba vedu vane kwevakavaka patori nemusha zvese izvozvo zvirukabva neinspection inspection kwaunouya apa kumaona paizwa rekuti musi wakati ndo patiri kuuya ndo pamuchataura zvese muchiratidza kuti dongo redu iri rasekuru iri ranhengi iri ranhengi iri mugano wedu ndeuyu iripoti inozoya kuno ndo zvavanoendera izvo pamusoro yechangamizi ndani chikumbiro ipapo zita ndiDavid Jaraji ndani chikumbiro ipapo kuti handi munhu umwe bakapiwa kuwaka uyu akagurirwa ruzi muzukuru haasi munhu umwe chete padzasi pacho pane mumwe zvaaripo zvakaisa kuti dhina nejecha what will do isusu tinoti vanhu ivavo panouya kuinspection vanhu vese vachataura vanhu ivo vari kuoneka vakaiswa tichawana futi kupi kuno panouya kunopiwa report kuti uyu ari apa akaiswa nani uyu ari apa akaiswa nani munhu anototaura ega kuti ndakauya sei and saka tapedza ipapo then we'll make a decision. tinotenda mabhedhasa matibatsirawo nenyaya iyi asi ndaida kumbotidzoke ndijaa after inspection because the reason ye inspection in law
kuti tiende paground tizwisise chii nyaya yacho. Maneiba tinobvunza kwese, tinobvunza zvese tobvunza. Then chokwadi chobuda, then a decision is then made. Taconsulta vanhu vese and apa the fact yekuti sabhuka muri mukati menyaya ndakuda kuti shemko yanga mukati menyaya. Why? Because you are not conflicted and you are an interested party. Yes. So handichateereri maningi zvamunotaura because you are an interested party. Makutoti titombowo wamwe. Mambo ndiretende. Yes. Uyu anoti ndishe kuti mambo muzukuru Ndimwana waishe mukoni. Iye Yohani. Zvinoita mambo. Ini ndiri mambo mutaseni. Asi wese muri kuona wese chimbadzwa, chimuriwo, chivezi madzimambo wese. Akangona. Kana even mwana wangu ndinatozi mambo. Because baba wake ndiri mambo. Uyu baba wake ndimukoyi ndishe. Saka iye ndishe. Patona baba ulipo mkuru utichauya naye baba. Ina andina chakutasa. No. Mambo matitles atinopana ndechishona. Nditotoziva kuti mushona tikataura kuti chakati. Sikuti Tozodimba yacho. Yes. Tikaenda kuBritain Prince Charles, Prince William, Prince Harry. Say Prince William na Harry waizozi Prince. Baba Charles ari Prince. Huh? Right, thank you.